right, hazvina kumira mushe. Panapa pari kupisa, hama dzadiwa vagombana. Pari kunzi Mnangagwa top ali fired as Chiwenga crashed ED 2030 dream. Vamwe vari kuti this guy ndiye ari kufambisa nyaya yekunzi 2030 anenge achiripo. Ndo chairperson weZANU-PF muHarare, Godwill Masirembwa, ari kunzi basa rapera. Ndo nyaya yatiri kunzwa panapa right now. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndinozviziva kuti imi mese mazhinji venyu hamudi kuinzwa nyaya iyoyo. Vamwe venyu hamuchatodi ZANU makakura nayo. Anyway, ndisandatambisa nguva yenyu. Kana uchiziva kuti iwo hauchaide ukakura nayo, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboykan. Aya kana anyinga aboykana nezvinezve zveumba kwake sazvisisi titaura kunova boa, but ndo nyaya iripo mu circulation iko zvinezvi. Pari kunzi basa rapera. Mumaweeks adarika ayo takapedza tichimbonzwa kwanzi anzi maoffices aningi abombwa, zvikanzi maoffices ake azopiswa akazodai. So tikazonzwa kuti deputy wake futi ari kunzi akasanganawo nechimoto futi uyayo anonzi Fundukwa. Ari kunziwo pane kumba kwake kwakazongori kana kwaita se kwakuonekwa futi something like that. Zvinhu zvakanga zviri kungotenderera zviri kungoitika. Mungoziva kuti mazuva ano zvinhu hazvina kugadzikana. These guys I don't know kuti inyaya dzedzi vari kunyatsonetsana. Isusu here hatizivi kuti vanenge vachinetsana chii. Pambozi zvinhu zvese zvinenge zvichiitika tichingobelieve kuti maybe it's stage managed, but pamwe pacho zvinenge zvichiitika pafair hatinyatsonzwisisa kuti chii chinenge chichiitika. But situation iripo iko zvinezvi pari kunzi mabasa apera. I don't know, is it because of 2030 anenge achiripo here kana kuti vari kunzi havasi kuda zve2030. I don't know kuti vari papi chapo, but vamwe vari kuti anzi ndo vakomana vacho vakufambisa 2030 nyaya. Vamwe vari kuti aiwa vanhu ivavo vatori against 2030 nyaya. I don't know, munozozvinzwisa, munozozvitaura mega, because inini handisi munhu weZANU-PF kuti ndingaziva madetails ezvanenge achiitira kumusangano kwavo. But chandikokwanisa kuudza izvozvo nyaya iri kutendera ndeyekuti kuti pari kunzi mabasa apera. And I don't know kuti imimi nyaya iyi makaitarisawo hama dzadiwa, munoionawo sei, nekuti ndo nyaya itorimo muground iko zvinezvi. Mabhuru ari kuita kuumburudzana. Hanzi panotunga dzemudanga handikwanise kuzotora divi zvekumhanya. Tiri ipapo tiri kuona nyaya panapa pari kunzi the Supreme Court of Zimbabwe has dismissed an appeal by former Deputy Finance Minister Terence Mukupe against his conviction and sentence for fuel smuggling. Ava dismiss kwa appeal yenyu yamuruningina. Hanzi haya munoorera ikoko. Ndo nyaya dzimwe dziri kutenderera zvisingaite pa sango redu repaZimbabwe. Ndo zvinhu zviri kuitika hama dzadiwa. Handizoziva hangu kuti chii chemunenge muchizoonawo ipapo kana nyaya dzakadaro dzakutaurika this way, but ndo nyaya dziripo mudariro. Ende tiri ipapo tiri kuona zvekare pane nyaya yanga iri kutenderera zvisingaite. Pari kunzi hurumende yeSouth Africa inoti yave kuronga kubatsira vanhu vari mumugodhi weSteamfontein kunorthwest, izvo zvambenge ichiramba kuita mapurisa angana panze pemigodhi uyu vachida kuti kusunga vanhu vari kuda kubuda sezvo vari kupomerwa mhosva yekushanda zvisiri pamutemo, uye vamwe vacho havana magwaro ekugara munyika iyi. Vakawanda vari kutya kusungwa vapedza mazuva vari mumugodhi vasina zvekudya kana kunwa, zvoisa upenyu hwavo munjodzi. Hapana kana anonyatsoziva kuti mune vanhu vangani, sezvo zvakambonzi zviuru zvina, kureva kuti 4000 uwandu hwevanhu vacho vari pasi pemugodhi. Vakomanaka pakaipa. South African government yambotenga ichiramba ikati hatina kana mari yekuti timbokwanisa kuvaasista chichibata kuzoona kuti mana vanhu vatipedza mazuva vari mukati. Munozonzi muri ivhuka, ende unoziva kuti zvinhu zvinoitika. ANC futi iri pama1 unobva unzi imimi muri anti-human here. Tikutaura nyaya yekuti human rights munyika ine ma-human rights, ende nyika iri kunzi ine democracy, nyika iri kunzi nechi vabudisei muvasunge kana mazokwanisa kuvasunga. Handiti ndo nyaya iripo. Kana muri kuti havana mapepa ekunge vange vachigara munyika imomo, vabudisei muzovasunga. Angamboti hatisi kukwanisa, takutodhiba mapurisa angatosvika paposition kudhara kwanzi mapurisa angonongokurirwa because vanhu vacho vanenge vari armed, vanenge vane zvombo zvavo kudhara. Saka mera tichiendese masoja futi, pavaendesa masoja ipapo, but still hapana aonekwa achibuda. Saka vanzi vakuda futi kuasista kuti alright it's fine, chiregedzai tichese tivabudisa. Unoziva kuti vanhu vacho vanongoti pamunondo, pamusasa, pamusau, pamugwavha, pamuzhanje, pamumango vanongochinja havana pavo chaipo vanongoti vanongoteerera kuti vanhu vari kutizoti chii vanhu vedu vemuSouth Africa. Kana vakaona vanhu muSouth Africa vachiti hey wewe nemunobatsira vanhu mani, vanobva mhanya vakadaro. Unongoziva kuti South African government haisi nyika yekuti nganzi iri kuningirira kanyika, ine nyika yekuti yakatodhakwawo zvayo. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika. Saka tikamirira kumboona
kuti chichi change chichiitika ipapo hamadzadiwa. Anyway, pane imwe nyaya yanga iripo guys, ndisandaenda maZimbabweans I don't know kuti pane rimwe ramboya panapa anzi kulenda una nyaya. Guys, munoya panapa mondiudza kuti inini handina nyaya. Inini ndiri kukutaurira nyaya dzese dziri kuitika. Muda kuti panapa ndiite zvekomedi. Ndiri kutaura ma-updates ezvinhu zviri kuitika munyika. Rimwe rinoya kuti hauna nyaya iwewe. Handina nyaya. Ndiri kunyatsokutaurira kuti muri kubirwa papi, zvinhu zviri kuenda wrong papi. Rimwe ringoti aiwa hauna nyaya, dai uri watombotaura zvakadai so, dai watomboita makomedi watisekesa. Ini ndingaona kusekesa, ini ndine basa rechini kuseka. Ndaikona vhara zipi nekumakomedi kumana naza boom kuameno kwese kunoti makomedi hamukuzive. Moya panapa muchida kuti ndikuudza kuti inini ndinge ndichikuudzai zvinhu zvokuti munge muchiseka. Chinoseka chichisekesa ipapo ndikutaura kuti nyika vanhu, ndikutaura zvinhu zviri kuitika munyika kumakomedi hamukuzive here. Handizvifariri. Honestly speaking, even kana ukatoya shoti aiwa iwewe zvori kutaura wazodai so. Guys, tiri kutaura nyaya yezvinhu zviri kuitika munyika. Nyika iri kudai so, nyika yadai so. Muri kubirwa papi, muri kuvharwa papi, urombe hwacho huri kutangira papi. Kana iwaona kuti nge hauna nigirikini woya panapa iwe uri kuma-20s wobva wandudza aiwa. This is not the right platform. Dai munoteerera music, dai munoswera muchiseka. Vari kuvanhu maskits munoswera muchiseka ikoko. Panapa hatisi kuita zvekuseka-seka. Panapa tiri kutaura zvinhu zviri kuitika. Ina handisipo kuti kukuudzai nyaya dziri kukunakidzai. Ndiri kukuudzai nyaya dziri kuitika. Handina nguva yekuswera ndichikutaura zviri kunakidza. Asi ndiri nguva yekukuudzai zvinhu zvinenge zvichiitika. Toswera tichiti flamboyant. Toswera dai waita sachivayo ini chivayo what? Chivayo ndichivayo ndai munomuteera ikoko muudzwe zvechivayo ikoko, muvhairirwe ikoko. Panapa tiri kutaura nyaya yezvinhu zviri kuitika. Munofunga kuti hatikwanisi iri kuita zvechiflamboyant zvinotibatsira chii zvekupengereka izvozvo. Anyway, isiriwe nyaya iripo guys, ndisandabuda panapa mungazoti pamwe ndiri kuzo overreact. Pari kunzi Mozambique bans protests after weeks of post-poor violence. Ndikakuudzai ma-role models evanhu vari kuinspire Mozambique ma-1. KuZimbabwe makamboprotesta mimi. Zvabanwa zvemaprotest zvezvanzi hakuchata, hazvisi hakusina. Ukatoda kupinda mustriti macho zvatoshata. At last unonzi atambokupai mukana maprotest mademonstrator nonsense chidzokerai munogara. Like zvonambotanga ndakati opposition yekuMozambique yakarigwa zviri legendary zvokuti yakanyararidzwa zvokuti pakangotroka opposition kari pasi ikako ndokari nani pamavotes, ndokari better than real opposition, main opposition. Zvokutoti ipapa vakatozotanga kufaniriza nyaya dzavo uchazonzwa kuti main opposition haisisiriyo main opposition. Main opposition inenge yachi imwe yanga iri diki yakasumuka yacho. Zvakaoma wedwe. Awana kuti election ka tinazera navo. Anyway, ndiudzai zvamuri kufunga in the comment section guys. Ndo nyaya dziripo dziri kupisa, nyaya dziri kutenderera. Munoziva kuti inini handina nguva yekuswera ndichitenderera, asi kungokuudzai ma-updates sezvaari. I report as it is. Tell me what you think in the comment section.